Eh? Taurisaika? Ah, do chitoru. Muda kutora muhereso. Makwana manje. Maguta. Adara break a record. Kwete kuchengete kuendesa. Otungoverenga mchikanzurana ndika. Nasiya mota. Musha 2 bedroom ukubi. Manyamaro. Makavaka muri mukadzi uyu. Ndizvo. Stove. Mune fridge ka? Mune kitchen unit. Mune TV. Adapter. Fan. Huku 12. Chibage. Chamakarima izvo zvanizvi. Marata emba mangani? 10. Mabegi zesimende 7. Garden nzimbe riri kupi? Alright. Saimba ndikuipani? Imari kuipani kudadara? Ndokusira iwewe. Aiwa izvi nezvi ndiwafuma kutsvaga mumusha. Pa 12 ungoramba chiwina. Zvichaita. Adara pamusha apa totambogorasisai. Taurai chizwi. Ndoma mukatovaka koyo machembedzo. History yenyu ndoiziya yatikawirira munhu. Rera mai rambai mukuchipatara, rambai mukuchipatara. Vongobuda futi vachinakira pokugara umwana musadaro umwana. Amai torai stove, torai fridge, torai kitchen unit. Andizvo. Torai TV, adapter torai, fan torai. Imba imusho makato fan, wakatoiswa marata here. Amai torai 7 bags zezeni zesimende. Torai marata aya ari 10 handiti momusina garden nzimbe nemba yake. Wazona taura? Mazwa amai zona taura? Dari matora marata motora simende handiti? Mutsva mwendonovaka, mukononovaka kupi mama? Mukononovaka kupi? Papi? Pasitendi penyu baba. Sende chakakura sei? Munozoya mai. Tokutsagira mune mumwe sabhuku. Mazvinzwa. Iwe kugara kubasa kai? Chimbovasiya for 14 days wakagara apapo. 14 days wakagara apo. Mugara kupi? Chirambai muriko. Mozoya motinetsa. Mosikotora zvinhu zvenyu izvo. Momboenda amai mombotora mukoma wenyu. Tomutsvagira pokuenda. Kana ngaende kumushaka. Mati amai. Muda penyu? Muda penyu here. Pamusoro imambo. Musha uyu ndakatomira ndakasvikira vasina kana plani yemusha baba. Vasingatomboite kana zvemusha. Ndakatomira. Ndimakatomira. 2017 stand wachidya mari, chiwati ngatiwakei. Vachiramba. Ndira kugara imba yebasa. Nofunga imba yakatenga 2016. Makazovaka mamese. Mamese. Alright, totowape. Mama. Chogadzisa nyaya yenyu. Sekuru anenge asiyana nawo. Mima. Muri pasalari kai baba. Ngatiwirirane kuti mubhadhara baba mai avo mari. Mo. Kubatengita wapa. Amai mimotera stand yenyu. Patoita meeting yemasabhuku. Aniswa wande to muntu.
motera kwatiri moya tokupai stand ava vanovaka zvimwe zvese takupai izvi vanovaka vanokuvakira 1 room mopinda mbameni yapera ndatichengeta ndokuvavakira chibage ndechenyu kamai kwanochidikwe ndechavo unozanse iwe murume ka regai ndikudzi ndikuitira tsisistereki amai ndo waita udzinye zvakanyanyisa naamai matanga futi aisi ava amai iwe shamai uri pasalari kakushamba gold mai amai wavabvisa kunguva yakareba stei ndotemea kuti tivakompaseti uda nditaure zvinhu zvese vanhu vazive vazive handisoda kuti ndiite izvozvo vape chibaga kana makakohwa mese vanongokupa 3 bags chete munomba 3 bags chete azvinzwa pamwe pandikutema chacho chakaoma ndikuunganidza takanganidza masitaki maviri kumwadhansandapena chimwe chachona chimwe wacho munda wakura wacho ndochichiri green uri kutarisa kuti chinongaonekwa august ndechatakarima january ati iwe unotora 3 bags chete the rest chibage checho nechegirigini hachisi chako chamaya maita chisumuka henyu tochivhara dare nai